Oh, vheiwe Tommy. Emta, leyo ndonibudza zvimwe zvitori. Vhathannga vheiwe navo pabhadhi businessmen. Navo vana ndala mamta. That's why ndichivona vachiva vakosvenda murau. Amwana wamiyanga vamwe ula wamai vamaviri. Ndiyena kuvatusawo ndorezvi vohanganira mini zvote vagidimira ninge vachiosvenda ninge rei rikuwerera rituse dzikovuya mara vachidhapa vatoita dzimwe pride nato unongari hauna mutoro ngavone mara vatozvidhava zvipedza uri vakoyaka mwana wamiyanga ula vachisvenda ninge kuita marotwa ninge rei ivo rigoroda ngorola ungari flexible. Ndiyasei izvozvo zvava zvikuitiwa mani ndiri vari vathu vani vakudhudza vakuita dzipride nami ndiri vatongovhera business chaninyana vananga zvava zvikorana ndiri ndovana pate vathu vate vakugidimira ningeto rei omunhu ari farane naye ufarane naye apa lokuitira ukonosvendiwa zvakuti uchikwaagwayorenga elishango nezvino atitendi atinyagi mimuya nanisongodhakani napa mone wewe svendani chiaringei natiti zvino ndiyaseya mandirei vanhu rote rikoshuma mara vathu vatovori dzipride dzavo nami dzonzikovatambudzawo uri niwane zvinovorari vakuitewa vakuita ndara kavathu nduri vatovekutongari kaveiwe sori zvikorani mara mani vani vaito zvidhori auna chito chikoranawo rikokokodza tambo so vanhu kavatochenja mani vatogudisa natitendela zvopfungori zvino zvanga ndi businessman nditiyova tsina vathu kuitori samajira hela ndizviwera kosika zvo nikodhisikera blessing ini munhu zviyamboni vanisatenda kamudzimu mara aravoni vachitenda kamudzimu mudzimu kavave vonibona valida novachimbidza zviyamboni mudzimu vadovayisapo kavathu vanhu vakavaga vanhu vachivana unoti zvine nadwana veonorani ngosika dziblessing ngaveine vanhu rai ndadoona mugede zvintu zvanga zvingachimbira nezvinatiopareting that's why ndingasimbona murikana namutii ndichimira ndindote ndidhitira zvona chiona chiva ndindote atinyagi problem